rakapedzisara richiti endai motsvage mawitness kubhadharana kwenyu kwemombe handizvova nekubudikidza kwekunge anga akurumbirirana pamunda wanga apanana nasai kutaura ipa feedback base kamera iyo irapo usapoze kamera nda volume yekuti utaure nekamera kuti utaure nevamwe vanhu ari kunze kwenyika aziye zvinhu zviri kuitika munzvimbo muno yanga yane nguva yakawanda explain kuti peinotora ibva yaziya kwayakabva nekwaitangeni kubudikidza kwamabwarara amweni ainyu amweni taura zvezvisi pamusoro nhau iri pakati pevanhu vari apaka vakakweretana mushure mekunge uyu aide kuchata promiso uchokwereta achizikani kuti aite muchato waide kuita saka vakashandisana pakuti achizikana aizivawo kunotengeswe mombe dzekuti muchato uitwe vasikana azotenge mombe ye350 here ichitengera uyu asi vamuka vati mombe ndinokutsvagirai nde300 which means yakazoonekawo ndeye350 saka differences emari idzodzo ndo akaita kuti paite kusazwisana kusvika aya akuti mari yangu iri kweuri uyo azotobobhadhara yabara saka nyaya yekutarirwa pa yaya mainterest emari iyoyo yakanga yanonoka kubva kune muchinda uyu promise kubudikidza kwekunge aya uyu uri apa wakapuwa munda nasi kutaura iwewe bukuzo dati ndishoti tiri kuti isusuka akazonga kuzobhadharana ngemunda uyo atadze kubhadhara asanyorera pasi kuti pachikwete chako chenacho shamwari mari handichaioni chimbotora this piece of land pachidhiri chedu chacho kubhadharana chikwereti uchitombopanana mundu achitomborimwa kwezvimakore zvakati itei kubva adzoka vachiti uyu mundu washa ndaakuchiuda ndauda kubhadhara mari sada rapera wakazoya nemari iyaiyani wakati mari iyi yashoma pachidhiri chatakaita neinterest yandaakuda saka tikakulatirana kuti ikaita mari ne20% vatazoika mari yaiyai kubva ita 2000 and something ere painterest yemazuva anga asi munda waishandiswa here munda uyu munda waishandiswa ayabviswa here interest yekushandisa munda yekurima saka takazotsvagai mawitness ekuti zonyaya nyumba yakatangira nepatari nhasi yakamira sei saka mawitness ndo awaya nawo nhasi awo saka ndofunga mawitness ane umbo wakazara wezvitiri kuita panapa ndizvo pasaita nekumawitness pane nyaya dzinokumbodzeya nokuti uyu chisikangu ngombe kaita 350 anditika unombo wakadini kuti ngombe kaita 350 anditi plus akaita verbal agreement hello yekuti asema kg mangaite marini ngombe iri yandakuonera tarota ameji kusanofunza kg 150 kg inoita mari iye wakati azi ndawana mombe iri kuita $350 asi mombe inorema 150 kg andika uyu nanganaumba $250 mombe yani yoende koite 90 kg pamusoro atidi kuramba techindo tatamisa anhu akatengesana ini nhasi uno ndoenda ndopiwa kana kuti ndotenga akwa yangu ndatenga akwa yangu ndaanayo akwa iyaya ndaanayo ndamudzira kubva ukoko ndobva ndadona neakwa yangu iya ndadona neakwa yangu ndapedza ndoenda futi kwenda kotaura kuti hanzi ndazodonha neakwa iya ndisati ndasvika kwendandiri kuenda saka ndaandiri kuda kuti mupetidze mari yangu kana interest kambani inoti chini pakadaro hakuna dhiri rinonga riri dhiri ratoitwa ratodini hakuna marivhesi dhiri muri mumbare chamu zvinozi bambo dzakahitwa dzakachaiwa dzakavharwa paruzika paripoga wangu kuita rivhesi dhiri sei rivhesi dhiri yakudiwa papi akatopa munhu futi munda wakuda rivhesi dhiri pari munda wakapiwa uasi uri kuklema rivhesi mambo uri kuklema rivhesi ngewakape munda wakuti munda wangu ndaakuuda ndoda uchikupe mari yako kudai ngeanhu akatengesa nemamastendi muzvitoro umo namashuno wazoite mari woti dambudziko rangu rendaide kukavhe mari yangu yayane ndaanayo o mari yako ndipetuzire stendi yangu saka mutaura kuti hanzi ndokumbera nditaure patire yazvakaisizvo
Right. Tingakwanisa hedu kana kuti hanzi bozi mataurire isusu pamwe tinonga tanga kurasika. Bozi twante chimuziya. Iwe nguwa kuti mutaure, wapedza iwo kwa ngoti mutaure. Tiri kumupa samari, asuda zvinhu bazi kuti hanzi muti tatamurire. Chitone mbambu ye. Rega nditi ilinika. Pamtsato wangu ka, ndiri chata zviro zvakanaka. Mombe naiona, anditika. Uyu uchizikanwa ndara kuti sekuru ndinedini mombe makaiona ere muchato. Ndasai ndizwa kudai. Anditika. Makaiona ere mombe muchato. Ngati mombe ndakatoiona ine mombe kwandi kwanjobu. Kazaka kuitira imari ndikati mombe yazi $300. Ndikati sekuru makatodhurisirwa. Makadhurisirwa sekuru mombe iyoyo aiti 300. Inofana kuita kuma 200. Ini ndiri bushman. Ndinoona ngombe dzakatochipa sekuru. Uzai 200 ndinenge mutengera ngombe. Sure ndakamba 250 ndichitoita 250 iyi inoenda kotoklisa zvese mapepa wotoya nengombe. Ndiyo zvatakaita nemukomana unono. Pachine 3 weeks kuti ndizosvika pakuchata. Wakugara nemari yayo. Ngombe yacho makazoti yakatuliwa kwani. Chete ngombe. Ndisati ndapedza. Wakagara nemari yayo pa 3 weeks. Anditika. Takuti takunoposvika kuti musi weSaturday takuchata musi wechipiri ndopavazopitaura kuti sekuru ndaona ngombe yakwamachokweyo asi ngombe yandaona iri kuita 350. Ini ndakamupa $250 yangu. At 350 zikazi ngombe yandazoona ihombe yekuti yakuita ine makg 150. Munogona kuiuraya mauraya iyo ngombe iyoyo. Mamwe makg yacho motengesa. Ndikati no mzaya yorotaura yakadini yakanaka because naye mudziwa kuti bushman sho haangadidini haangadifana. Ndadaro ndobva ati ndakuwedzera $100 sekuru kuti pa 250 yaya makandipa yaya yochiita 350. Ndikati zvakanaka mzaya watoya nengombe totocheka imwe nayo tototengesa totodini wototora mari yako po. Ngombe yakamunga yeuye ngombe yani idoko. Ngombe weva yatoenda kosikereswa takutoti Friday. Apa anandorya nyama mangwana. Yotoenda kosikereswa. Yotakurwa ngombe yaenda kosikereswa ngombe 110 kg. Yaita 110 kg ndakadzoka kwari. Muzai. Ngombe yaya shamwari yaita 110 kg. Asi ndakamutaurira ine smart way nekuti ndakaona kuti patowards chinyi muchato. Ndakandomuta kuti ngombe yako yaita chinyi 110 kg. Ndadaro tichotogara. Anditika. Ndikuziva kuti iwe shamwari une balance yangu ye40 kg. Anditika. Andina kutoita hasha because tanga tatowards chinyi pamuchato. Tichotopedza ipo papo tichotogara. Ndichitopedza muchato paya zvazviri kureva kuti iye wanga ane $100 yandanga ndoda kumupa nekuti iye waiti ndakatenga ngombe 350 andi ndakamupa 250. Iye aine 40 kg dzangu dzengombe dzenyama yane ndakatengeserwa mumhepo yandisina kuona. Anditika ngombe ndakanotengeserwa kuti i350 ndisina kuiona kwauzoiona kudodai yakasikereswa naari varapa aya uyu azuze na panditi anga ari stozu 110 kg. Saka 40 kg ndatorohwa panapa. Saka inyaya yakagara ichindirwadza panguva zhinji. Ndichobva ndichitomboenda chinyi kuchipandimani. Ndakadzoka kubva kuchipandimani wakato kunana November wa2022. Zviri kuzwi 4 years dare. Muchato hausati watosvika ne4 years. Muri kupazwa here? Muchato hausati wasvika ne4 years. Muchato uri pa 3 years. Papayments akari 2, hatisati tatoita papayments yemunda yekuzotaurana zvemunda because pazuva remuchato tiri kupedza muchato inini ndanga ndine $100 yake iye aine 40 kg dzako dzenyama. Handizivi kuti 40 kg imari. Handitika right. Ndadaro ndo mamiriri anga akaita pamuchato. Handitika. Saka ndadaro tachidaro wakaramba ndiri soon after haufa mari yangu. Saka ndazodaro nekuda kwepressure ndakati mzaya uno ini $100 ka handisati ndada zvekutaura naye iwe chibori mapa. Handitika wari mapa ka chini pa $200 kuwedzera $100. Handitika iyaya. Handitika yekungombe iyaya kuita $300. Tadaro zvesho wakachitsvaka $200 iyaya echiti ndiva $200 iyaya ari ma 20 30 50. Handitika kusvika yapera simba rekuti ati hai vaitokrisa munda wakanga asina nokuti wanga achitoziva uyu mukomana waiziva kuti mukomana ndakambotaura nyaya kuti wakandivhara 40 kg zavo.
Saka 40 kg. Imwe muri kuti ndakavharwa ndauda munda wangu here. Right, ndizvo in short. But amusimwe mamangara wamangara ndeuruda manje. Chizwai pakuzoti zvizosvika ipopo apapo pakuzoti azi hai zvazosvika ipopo. Uyu mukomana ndakamutaurira kuti yei shamwari nyaya iri panapa ka neyekuti iwoka wakarima handiti ka ndakasvika pane machinda anga aripo madima isoti tinotoita shoti ndasvika shamwari inini ka kana uri kuda munda ka wekuti tichipane permanent ka ngatichidini chibva tochionesana ndaida kuti taonesana naye iye wachinditaura kuti shamwari puro pa 300 aisi 300 because kana tikaweka 40 kg dzaakatitengesera mumhepo dzanga ndanga ndagara ndichigunun'una ndidzo dzekuti 40 dzo handina kudziona asi ndakatodzibhadhara pa 300 vaya chindipa 40 kg dzangu kana kunondipa $160 ondipa 160 40 kg times $4 is $160 ondipa 40 onini $160 andipa $160 40 kg tochiita deal riri fair ndo pane nyaya dzangu. Okay, iwo hauna basa kana kumupa munda wacho asi uruda 40 kg dzako dziya dzandakarohorwa mumhepo. Munda wobva izvo ndo maitikira anhu akaita izvona. Saka uyu tingachitaurawo mataurira aakaita kusvika patadi. Ndinoda wedding yenyu kuti ameno kana zvinhu zvendiri kuzwa kuti muri kuti anzi dhiri tingaita hedu rakaita takaita kumasure but ndiri kudawo 40 kg dzangu dzepauyu ndo pane nyaya Mutape asati atomupa 40 dzake ndakatengeserwa muromo pasina nyama. unechekutaura ukanetsa mambo ka oda ine ndakarabasa nemi handiti ndichakupa ndogona utadza kutaura mapoints ndechiuya ndichikuvhala imomo wapedza here uzona kuti noitikaka last time tiri munomo wakadaura kuti aze amborgi nyama yawo ndakatosara ne 70 kg mufiriji pangu wakazvitaura takagara panapa ndofunga kuti madhodha ese pakabviswa asi nguva yekuti titaure ndipindidzane naye ndanga ndisisina ichitaura kudaro ndinochiti mfungwa wangu unosara ne 70 kg saka muchato wakadyiwa makg mangani kuti wakavharwa nyama yepamuchato yacho yakatomboryiwa waitorazivitsezvene makaona mufiriji kwangu ndiye waitaura indombobvunza kuna ava ndakati kuti madhiri enyama imimi manga matoisa kusaiti ne40 kg dzacho imimi makazoende kuna chizikani chamwari ndode 200 payamba asina nyama yanga ye200 yekuti asaramba ichimunetsa kuti chikwete changu imi yoti chitipe 200 ndichikupa kari kamunda kekuti udi urime ndizvere iri shoti yanga iri post wekuti uyu ndiri kutombotombo yanga iri post bhatani nekupoza angonyarara 200 yomakapoza 200 makapoza ngatingoti 200 makapoza 200 ngeemunda ngatingodaro tosiye munda wamakatengesera uwo $200 tomboti tausiya imimi question inyara yenyechi yenyama yekumuchato uyo oshanda hake 140 kana 160 yowompa asi munda wake wanawo ngoti makapowe 200 imimi yemunda isire nyama but atiri kuti na 200 isusu ngatitaura mati 300 ngatabvisa 100 atichaierengi ngatimoti nge200 ndiyo cash yemakazokwerete kuna uyu kuti ndipe panyaya yemunda echoerenge cash 200 i100 iri yakahenga mudenga ndiyo yori kuti yowe ndikakalkulate inondipe 160 kuda kuti 100 wagara unayo sanditi 100 wagara unayo kana yanga chada kupawo yochiti plus chi 40 kg dzayo ndizvo tosiye munda 200
Mari yako iwewe wakakuleta makejizi wataura iwewe. Anoenda kamari $160. Iwewe utaura. Iwewe watarisa aya. Chiri kunetsa. Chanetsa ndicho kuti pakazoura munda ingazi ndandisiziko. Iyo wakauchengetesa nyama mufriji mangu. Ina ndopaka anakoresa nyama kani. Ndokagasa nyama yega. Iwe tunda zvirikiyo. Mati Urubvunzwa apa tunanzi pane chini apa. akuda futi kedzidze nyama iyi. Iwona akuda futi kedzidze nyama iyi. Kuzema keji chiro chinoitengera. Chiro chawatenga ukorozema keji yacho. Uri kuti uraya ngombe dzakawanda. Achenda kaura ngombe. Pano zvendikuona zvekuitika maninga. Pari kuzi hai ayari pahai kana vane mafuta keji dzangu kwa toite dhiri sivu iwo chisikana unokwanisa rumba uifata keji dzake dzenyama Friday sana futi kedzidze nyama. mira atombuza Fote keji dzatipudisira 1 chini. 160. ndozvoti unokwanisa rumba kuti vanisikize diusinti Wasikise. Amana wasikisira. What mare imare chisikani what mare 20 60 yakwana Apa ndotanzi munyorerane pasi. Atidomo kuti nyaya yawo last time akaita chibhuku muromo. Kusangana parodi. Pakuti wanda chereni wena ndine kamunda kangu. Yakamboitika futi yepapadza pano pana wine. Pana yenu. when you do my transaction ari fair na mambo unonga ari Saka uyu unonga munda wawa uyo Muda wao wachisikania tizie. ndizvo Baba pane chimwe chekubvisa rekana kuwandudza. Tinoda kuti hanzi mangwani mutarisane muchisekererana. Plus tinoswera tese umu mumabhizo. Inini ziye kuti kare ndetofamba ndetomona ka. Ndwandite mutinyana natadzwa. Ende tadzo ndio nyaya kutinyira maningi watu. Apa ndopa justice hapa sina. Moyo wenyu wachena here pafote kejizi dzenyu dziya uyo bhato rake munda wake zvamuchose. Atichadi kana chiro chese chetakozwai kuti hanzi pamundapo mwaenda kuti hanzi chisikani ibva apa enda pane mapuzi. Pemakatomupa paitsiwa chini chisikani Madima. paitsiwa madima. Ndiri kudahe kuti hanzi achizikanemo mangwani unoedza. Ndoda kuti hanzi muwe muna general warapa. Yes. Ndoda kuti musimuke pano atitongi zviro mujunju kudai. Yes. Toda kuti tiende toona munda wacho. Taona munda wacho tonyorana pasi. Tonasa kuziva kuti nyaya yenyu ino yakadini. Yacheka. Yaembezwe. Maita basi. Yaembezwe. Akuda uzodira futi. Akuchaini mbasa makoa. Garaya makoa zamweni. Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojibondora tete.